Futsek man. Futsek varume. Varume futsek. Ndakazo understanda nyoka yamabhunu paakatiza muZimbabwe achiuya muSouth Africa munomu. Ndobva ndaka understanda kuti munhu uyu wava wedu uyu navageza vava veda. Ndichidzokera kunyaya yaChamisa, President Nelson Chamisa vakainvesta mari yamenoti mamiliyonzi mangani okuti no come back to the politics. Hakuna munhu asingaizivi nyaya iyoyi. Chirevo Kuleni wakatomboisa vakati Chamisa no come back to the politics. But chiri kundinetsa chinhu one. Pana munhu one andakanzwa achitaura kuti that is a last chance for Chamisa. You have to come and join us which means vanoda Chamisa idea ya Chamisa. Same like Douglas Monzora mashoka ava kutaura nhasi. Ava kuona unaku kana kuti kunaka kana kukosha paMorgan Tsvangirai nhasi. Ende akataura pachena Douglas Monzora kuti Zimbabwe kuti ive beta zvairi nhasi nekarendi yatiri kushandisa ye-US dollar nditsvangirai. Ende mitemo yaanotaura kuti ye Douglas Monzora wakainyora ari through ZANU-PF. Asati atizivi zvakafanana na Victor Matema danda futi iwe ziromo rake rekuita fanika sedeteno raputswa risina kuchekwa zvakanaka. Iyo zimuromo rekuita sedeteno rachiputswa sedendere ranga richibva ndotekeswa mvura rikangoputsika rangokwetsuka zimuromo racho. Ende vanhu ivava Victor Matema danda for a while it's a ZANU-PF member. But akanga achienda kuna Tsvangirai kuti awane information yokudestroya za MDC. Anditi maona madhiri acho. But hazvishandi kurecognize munhu wamakauraya namaoko enyu. President Morgan Tsvangirai wakauraiwa namaoko eZANU-PF. Maoko enyu emuZANU-PF. But nhasi muri kumurecognize kuti it's a good leader because mari noufumi hwatava nahwo nekarendi yatiri kushandisa nhasi. President Morgan Tsvangirai. Saka ZANU-PF vari kutobhiliva kuti nyika inoyi kuti isumukire inongogona kusumudzwa chete neopposition. Ende ukada kutamba navo vanokuuraya. They have a lot of tactic to killing you through the politics. Vanhu veZANU-PF vakakona kukupa mvura muchikafu vanokufura nepfuti mota ichifamba. Vane 3 tactic dzavanoshandisa vanhu veZANU-PF dzatinoziva. Vakakona kukupa muzvinhu zvendiri kutaura muchikafu, mumvura yokumwa, mudrink. Vatadza izvo zvavanokutadza paaccident. Zvinhu 4 izvi ndandasiya i4. Drink, mvura, chikafu, accident. Ndo 3 ways dzavanopa nadzo kuti vagone kuuraya munhu nadzo. But vanozoona kukosha kwomunhu asisipo. Ndo ubenzi hune vanhu veZANU-PF. They believe about opposition can lead this country and can be a better country. But how they don't want to come out of the power because chavanoda chete kuramba vari papower. But ivo vanotoziva kuti nyika havagoni kuitonga, havagoni kuisumudzira. Ende vamwe vavo macriminals avo musati vavataurirani kati mudhara apa kana mukangobva apa tinonyura mudhara. Saka todii kati mudhara ndokupai mari
ndokupai mari achero mota ndotenga nchipa vanhu inini mudhara usanditya ipapa tovhara magepi ese tomavhara inini ndotopa chero mamiliyoni 15 million ndogona ndotogura sponsor saka una here mari here saka sometimes munhu angagwa anenge achitaura chokwadi because vanhu ava vanoenda kwaari vachiitira kuti ivo vaprotecte ma-interest of their pocket and criminality kuma-citizens because iye akada kuti arambe ati takadyiwa konzi saka pamudhara matore vese ara tonyura kapo same like what was happened 2008 kuti Mugabe akanga atotaura kuti adyiwa Mnangagwa negroup rake vamwe vezanu PF vakanga vatopeka zvinhu mumaofisi vatobuda vakandidzokerai hanzi vana Mutasa here vana ane here vakandidzokerai ame mukaramba kuhandla power kuna Morgan Tsvangirai but still now tarezha muri nezvamuri kuita 2018 mukaramba kuhandla power kuna Chamisa but still tarirai zvamuri mutarire development iri kune dzimwe nyika mutarire development nemugotarira masalaries enyu kuti zviri equivalent yefraction yemari yamuri kuhora nezvamuri kundotenga nezviri mumashopu zvinopindirana here kunyanya mapurisa imi mapurisa munotokidhinepa munhu kana kukepcha munhu kuti une mota yake usingadi uchida hande ndosunga ningi private vehicle munhu anotova nemota yake anotova nemission yake yokuenda kwaari kuenda wakunzisiya izvezvo tindosunga munhu nemota yako ari kubhadharwa here munhu iwewe ndiwe uri kubhadharwa ende government yako ndiye inobenefita benefit inomunhu apa ndeipapo hapana kunge kepchiwa utonzi dhiziri rako rawaenda hapana chinobuda ende vamwe vacho asiri mapurisa ari qualified to be a police vakanga vari watchwood neighboring what vaya vakangozotorwa nokuti mavaona kuti mapurisa ashota tora vongofekera ikoko nokuti unoziva kune dzimwe mbavha dzako kana ivo ari matrue leader iwewe uri baba vakazvimiririra vakazvifungira kuita program yesocial media ende yokutaurira vanhu chokwadi ndinoti upabatisise kana ivo vari matrue leader to leading Zimbabwe kana ivo vane plan handiti ndo vaiva kumbobudisa mashoko okuti mukomana hana plan maiti mukomana apinde vana Chiwenga nevamwe vavo vari kuti ivo uyai tivake kana kuti we can build a great Zimbabwe from the change champion Bomu Sheogeza, Nyoka Yamabunu and Chamisa and also imimi mazimbabwean muri kupa mapoints emafact emaproblem ari kuitwa nezano PF vari kuti tiri kuda maideas enyu havadi maideas enyu toda kuchikutukudza ichokwadi vari kutadza kuziva kuti vokubatai sei vari kutadza kuziva kuti tokiitai sei nokuti zvese mamovement avanenge vachiita kana kuti zvese zvavanenge vachiita muri kuzvitaura muri kuzviisa pamhene muri kuzviwaridza zvichinda pamhene saka izvozvo zvinovarwadza hasi manzwi okukudanai kuti vana veZimbabwe uyai tivake Zimbabwe handi mazvinzwa ende manzwi okuti uyai tivake Zimbabwe kana vari matrue leader zuro pakaitwa independence vaifana kutaura kana maleader chaiwo unoziva kuti ndiri leader ndoda kutungamirira nyika ndoda kuva a good leader ndiri kuda baba vakarongeka venyika
anosumuka kutaura zveindependence hamene kuti vanotaura nonsense dzavo dzepi, then wozotaura kune vanhu varipo asingatauri manzwi okuseka, asingatauri manzwi okunyomba, asingatauri manzwi okutsoropodza. Ndira kuti mundinzwisise. Achitaura manzwi okuapologiza iye ega pachezvake through ma-international leaders aripo. Kana vari vanhu vanoda kubatana, vanofana kunge vakachidana ma-international leader. Who is my international leader? Vana Trump, Britain, what vanovadana vouya pa-independence yavo kana vachida kubatana navanhu, because vanhu ivava vari kudana vakapotera kumadiaspora. Kuti tachikumbira iwewe sewe Trump utaure na Blessed Geza, handizoti nyoka yemabhunu unonzani zita rake, then vauye tibatane naChamisa navamwe vese. Chamisa to Mr. President, kana kuti Geza to Mr. President, kana kuti Geza to Mr. Vice President, nyoka yemabhunu to Mr. General Secretary weZimbabwe. Havakwanisi kutaura muromo uyoyo. Why nokuti vari kuda kukuthreatenai imimi vana nyoka yemabhunu. Asi manzwi okuti uyai tivake nyika. Manzwi okuda kukunyudzai. Ndozvo vanofana kuziva izvozvo. Vanhu malida enyika chaiwo chaiwo vanoda kutungamirira nyika, vanhu vanoda kushandidzana navamwe vanhu, vanga vasingagoni kubvisa opposition muparliament. Opposition iri muparliament ndeyani? Ndiani? Izvozvo toda kuti mutiudze chokwadi chacho. Kwamuri kuti opposition iri muparliament inopikisa zvinotaurwa kana kuti uori hunoitwa muZimbabwe ndiani? Because Shavangu ndeweZanu PF, Douglas Monzora ndeweZanu-PF, Mike Kupe ndeweZanu-PF. Wese ari muizvozvo ari kuzviti ndewe-opposition, ari kusumuka netsoka dzake kana kuti nemota yake achindotaura mukati meparliament. Hakuna munhu anopikisana neZanu-PF nenyaya yokuti muZanu-PF. Chakashandiswa chete iwedhi rokuti Zanu-PF opposition party, but it's a part of Zanu-PF. Yezo munofana kuziva izvozvo. Kana imimi vanhu veZanu-PF imimi muchiti makachibata kuti dzinyoka yemabhunu mazomubata, muri kumudanirei kuti azoitei? Kana imimi mune plan sokuti makataura kuti mune plan, ko nyika yemoda kuvaka naChamisa, nyika yemoda kuvaka naGeza, imimi muchizviti muri ma-true leader ndeipi? Itai true leader dzenyu muchienda mberi, tuone kuti munosvika kupi. Miromo yenyu munodzoka futi mokanganwa imimi zvomunotaura pasuro apo. That's why ndichiti hamuna shoko kana statement ramunopa kuma-citizens kuti nhasi taita chisungo cheshoko iri kuti tipedze dambudziko ramabhiriji, kuti tipedze dambudziko reroad, kuti tipedze dambudziko rezvipatara, kuti tipedze dambudziko reikonomi kuti ive stable munyika. Zvinhu zvose dzese zviriko ende zvakataurwa, ende hapana kana hwani chakapera, ende hapana kana hwani chiri kugadziriswa, because muri kupanana mabasa, muri kumatavheni, muri kupanana mabasa musina chamunoziva, muri kupanana mabasa pachifamily, pachikamalism. That is true. Kuti iwe uri kuda mine, that is yakunonya pa mine. Tora mine. Toda kutora mine. Munobvisa mine nehama dzenyu mimi. That is propaganda. What propaganda yevachena yenga chitovanani pane yenyu.
munhu akabora bhoho paimba pake izvozvizvi kana kuti ukaita chimwe chinhu chiri nani makansela nama-MP imimi okumaruzevha imimi muri kuenda muchoti apa hagoni kuti ashandise pese saka pamwe ndoda tohafurirana unotora bati lendi yacho wahafurirana aipa lendi uri kuitadza yako yawakatora lendi uchiti watora lendi wewe uri kuitadza uyo ari kugona kushandisa lendi muri kuenda muchiti ngaafurirane nani kwewewo yako wakahafurirana mapenzi vana they are fucking crazy. They are really fucking crazy. They are really fucking dumb. Basa haripinzwi pakuti iwewe uri mwana womuovheti ndo nyaya dziri kuitwa kabasa no-PF vanoisirana pamapost nokuti uyu mwana wamuhadi vanoisana pamapo izvo zviyamo munona chikomana chana chachiwenga chache chinotova nepost yachakatopiwa yachatakapiwa kuti unofanira kuita basa rakati but kune vanhu vana madhigiri emabasa iwawo havasiri kushanda vari kutotiza muzimbabwe vachinyandotemeswa huni kune dzimwe nyika notaniswa tamati kune dzimwe nyika a teacher to cut a tamati in the field ne certificate ri mumbamu rakaita sekalenda. What kind of that fucking government like that? Wotora cleaner omu hospital what in the doctor ma PhD yenye amuri kutaura vazhinji havana ma PhD amuri kutaura nezvawo kana proof yema PhD yangu mukaenda kuningirini ku Ministry of Education yeZimbabwe hakuna chero muno Ministry of Education yeSouth Africa amwana takatora ma PhD ku South Africa amwana takamatorera ku Zimbabwe mukatsvakiwa mastenya hamo chero pa grade 7 chaipo haripo futsek man futsek varume futsek